ndaibata fish kulake shore. Ndichibata fish kudaro garo ndakatanga kuritsika negumbo rangu rekuleft. Ndatotaurira vamwe ndatsika garo, ndichipedza kutaura rakavhara ndibata muchiuno. Ndichindibata muchiuno ndakatsvaga musoro waro ndakabata ziso, ndakaribaya muziso varasiya vararuma ruoko iroro. Parakaruma ruoko rakavhara tanga kutsipina richindityora. Ndatityora kudaro ndati kune mumwe wangu ndipe banga. Ndichingotambidzwa banga rakavhara siya rega varaibva raruma kune rimwe ruoko. Varatanga futi kupidiguka richityora. Varatanga kundinyudza richindinyudza. Ndakazotanga kurizvuwa kubuda naro mbijana kunze kusvika ndabatwa nemumwe wangu mvura iri muhuro. Ndiye akazi achinditora, vamwe vakazobatsirana kudhonza kubudisa kunze ndokubva wanditakura kubva waenda neni kusvika ndaya kuchipatara. Kwakuri kuma3. Maive mangani panguva yakaitika tsaona? Tatiri 8, taishanda tiri 8. Ndakangoti ndichiritsika ndichingotaurira vanhu ndatsika garo ndakavhara ndichivhara tondibata muchiuno. Randibata muchiuno ndopa ndakatsvaga musoro waro ndandabata muziso. Ndaribaya muziso. Varasiya vararuma ruoko iri. Panguva rakaruma ruoko rakavhara tanga kutyora. Ndati kune mumwe wangu ndipowo banga, achinditambidza banga. Ndakavhara siya rega uku. Ravhara ratanga kuruma kuraiti. Varatyora futi. Banga rakatozondicheka richidonhera pasi. Kwakutanga kuti rakundinyudza. Ndakazotanga kurizvuwa mbijana. Ndichienda nechekunze nekuti kwanga ndiri mamuri mukati. Ndopakaya mumwe wangu achindibata. Mvura yanga iri muhuro. Kwakutanga kundizvuwa mumwe wabatsirana kubva ndibuditsa kunze. Takusvika kunze, mvura yemumabvu ndoparakabayiwa nemumwe nechimuti. Varasiya kwakubuda neni kunze. Kwakuzonditakura kuenda neni. Notakuriwa nemota kuti tiende kuchipatara. Kungofungidzirawo 30 minutes kufungidzira. Nekuti chinhu chaindinyudza chichindibuditsa zvekuti ndatovhiringikawo handizonyatsoziva 30 minutes kufungidzira kudaro. Ndakandibata nini ndese kwakundipinza mukanwa ndiri pakati. Chiuno chese chakaiswa mukanwa? Chinhu chese chakapinda mukanwa. Saka ndakabva ndaritsvaga musoro risati ratanga kusipina neni. Ndabata musoro vandaribaya muziso. Varasiya vararuma ruoko rwandabayisa muziso iroro. Saka rakatanga kubva ratanga kutyora paruoko iri. Varati kune mumwe wangu anga ndinaye ndipe banga angada kutotiza. Abva nditambidza banga. Achingonditambidza banga rakasiya regawo. Abva raibva rarowawo. Ratanga kutotyora. Nguva yarakandityora rakazotanga inini ndakazotanga kudhonza mbijana. Kuenda nechekunze nekuti ndandiri mukati. Ndopakaya mumwe wangu achindibata. Abva ndizvuwa vazobatsirana nevamwe kundidhonzera kubuda kunze. Ndamvura yemumabvu. Ndopa rakazobayiwa nechimuti. Varazosiya varadzokera mvura. Mumwe wangu ndopa wakanditakura kuenda neni panotakurwa nemota. Mungori nemavanga, mazino angangodhinda mazino chete. Pachest yaitoya kuruoko. Pachest yaitoya kuruoko. Asi muchiuno mazino acho ese atorimo. Mavanga acho nekuti mamwe acho anga akatodzika. Arimo mavanga ese muchiuno. Rapa. Napa zino ranga rakaruma. Kunoku iri rimwe racho rakarova kuita. Kudiwa isimbi kuti maoko aya abatana ari kuda simbi. Ada kuiswa simbi ese, ada kuiswa simbi iri neiri, ese ada kuiswa simbi. Andoti vamwe vawane kutozobata urenga vasapinde vasina mabhoti ekupinzisa mvura. Nekuti mhuka dziri mumvura sekwataishandira uko hadzina kumira mushe. Nekuti mhuka yakandibata inini yainditakura ndine 30 liters dzanga ndakasungirira kumusana. Dzanga ndakashandisa kuita maflota. Tainyura nadzo 30 liters dzese. Saka ndokumbirawo mhuri yeZimbabwe vanhu vasatambire zvinokuvadza. Wakatambira pane njodzi munokuvara sekuti izvozvi tatiri kutsvaga. Asi zvinhu zvacho zvakaoma kuti tsaona dzakabva dzasanganawo nesi nekuti vana hatina chekuti tingavapa kana tikati tigarire vanhu kuponda hazvina zvazvinobatsira bheta kutsvaga. Kusanganawo netsaona uri mukutsvaga kuvhima kuti vana vararame vaone chekudya.